vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Message yavo yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini mukoma ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yevatorwa, munyika yeSouth Africa. Ndinoitawo basa rekutengesa muviri wangu. So izvi zvekutengesa muviri wangu ndakazozvitangawo mushure mekunge ndauyawo kuno kuSouth Africa. Ndainge nditoriwo munhu ainge atori boo zvake, but nekuda kwekuti ndauya kuno ndakabva ndazorwadziswawo nemurume wangu, ndikabva ndatongoti zvakafanana, ndokubva ndatanga kumuhurira. Mukuzonomuhurira ndo pandakabva ndatoona kutoti instead yekuti ndenge ndichingohurira mahara kana kungohurira zvana KFC, it is far much better kuti ndingopindawo pamarket ndotoziva kutoti ndiri kuhurira zviripo. Saka murume ndakatomuhurira kwemakore akawanda asingatombozvizivi kuti mudzimai wangu ava kutoita zvechihure. Zvandaiita ndezvekuti ndaimunyepera kuti ndiri kuenda kumapeace job. Ndaiwanzokuzviita Saturday neSunday nemamwe mazuva awo andinenge ndapiwa off kubasa. Zvino ndaiti kana ndamunyepera kudaro ndaibva ndaenda ndobva ndatonoswera zvangu ndiri kumarket, ndobva ndatowana mari yangu ndotodzoka ndiine mari yangu bo. Saka nekufambawo kwenguva murume pane pamwe paakazongondibvunza kuti why is it kusikarudzi kwako kuchigara kwakashama. Ndikabva ndatoona kutoti munhu ainge ava nezvaainge ava kufunga. Ndopandakabva ndaona kuti it was far much better kuti munhu uyu ndinge ndichitongomuramba. Ndokuzotongorambana kwandakazoita nemurume wangu. Iye akatombozama kuda kundidzora pandakamuudza kuti nezvako handichadi. Ndainge ndongoramba ndakatsika apo pekuti iye akanditi why is it kusikarudzi kwako kava kugara kwakashama. Ndikabva ndati makore ose awa nhasi ndopawava kutanga kuzviona kuti ndo zvakuri. Saka ndakabva ndangoramba ndakamira papoindi iyoyo. Hama dzangu dzose ndikabva ndadziudza ndikati munhu uyu ndo matukiro acho aandiita, including nana mudhara vangu. Saka iye akabva atoshaya kuti achamusapota ndiani, nekuda kwekuti ndainge ndatongoudza munhu wose, and everyone akabva ati hakuna murume anokuda angakuudza mashoko akadaro. Saka ndakabva ndawana support munhu ndokubva ndatomuramba. Ndikabva ndatotanga kutogara hangu somewhere else ndichitotanga kutoitawo zvekutotengesa muviri wangu. So ndo zvinotondiraramisawo, uye vabereki vangu kumusha havatombozvizivi kuti ndo zvinotondiraramisa, uye nemari dzose idzo dzandinovatumidzira vanotongofungidzira kuti mwana wedu ari kushandira murungu wake, murungu anomufarira. And I avoid by all means kuti hama dzangu pose padzinenge dziriko kumba kwangu ndinge ndichibuda ndichienda ndichinozvitengesa muviri wangu. Ndinenge ndichitongoti mazuva ano ndakambonzi chimbomira kuuya kubasa. Saka mukomana ashe zvakazoitika ndezvekuti pane pandakazombo kechwa noumwe murume. Saka murume uyu akandikecha muno muCape Town. Saka iye ainge ari munzira achienda kuJohannesburg, but aiva nezvimwe izvo zvaaifanira kuti ange achienda kunotora kuJoburg, then obva azodarikira achienda kuZim. Saka mukuzofamba tichifadzana ndakabva ndatoona kutoti murume uyu aitova munhu ainge ari boo, and iye manje aiva very nervous. Ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu yainge itori first time yake. Ndokubva ndamubvunza kuti why was he very nervous like that, because ainge achitokoniwa kana kutoiisa sikarudzi yake mandiri. Ndikabva ndamubvunza kuti what is going on. Saka iye akabva ati ainge achingoda my company, ndokusaka ainge akandikecha, plus nemasituations nemastresses ekumba kwake ndiwo ainge akakonzeresa kuti ange achizondikecha. Ndikabva ndamuti tell me more, ndokubva azondiudza iye achititi
ndopaakabva azondiudza iye achinditi mudzimai wake anomubata rough ezini kuti kana ari kumba mudzimai wacho haana kana nguva yekumbofungawo kuti murume wangu sometimes anenge agara mwedzi yakati one day angori muroad asipo pamba. Saka anzi kana ndasvika pamba zvose ndinozviitira, ndinozviisira mvura yekugeza uye dzimwe nguva ndinozotogumisidzira ndatozvibikira. Hanzi mudzimai anenge angori pafoni achingoona mavideos paYouTube. So mukomana ndakati ndanzwa zvose izvi ndikatoona kutoti murume uyu kana zvichireva kuti inini ndini hure rekutanga raakecha, saka ndikuda kuti ndinge ndichizova hure rake rekupedzisira raachakecha. Plus pandakangonzwa munhu achinditi kunyangwe kumba kwake kwainge kuine masituation ainge achimustressa, ndakabva ndatoti panapa ndava kutotora advantage, murume uyu ndava kutomutora. So mukomana mukuzonofamba ndainge ndowedzeredzawo ndichizviitawo sekunge munhu ari innocent. Baba ivavo vakabva vanakidzwa neni, so vakabva vazondidropa muJohannesburg. Ndakabva ndazovakumbira ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti munge muchizondisvitsirawo mari yangu kuna mai vangu, ende ndakabva ndazovatumidzira iri e-wallet. Vakabva vazonosangana naamai vangu. The reason as to why ndakati ndainge ndichida kuti vange vachizodarikawo vachindipirawo amai vangu mari, it is because amai vangu ivo vanobata. Saka ndainge ndichida kuti mama vangu vange vachingova in contact nemurume uyu. Ndaingoziva kuti kana vakangogara vava in contact naye murume iyeye, kana ndikazoda zvandinenge ndada kubva kuna amai hazvaizombovaremera kuti vange vachindigadzirira izvo zvandinenge ndichida kuti vange vachizondigadzirira. So ndakabva ndazodzoka hangu kuCape Town. Zvino ndakabva ndazokoniwa kumutumidzira mari in time, because by the time pandakazomuti ndava kukutumidzirai mari yekuti munge muchidarika muchinopawo amai vangu, iye akabva anditi too late sha. Then akabva azoti alright, ndichashandisa mari yangu yandiinayo, then ubva wazondipa mari yangu baby anditi. Ndikabva ndati paripo. So iye akabva azodarika achiona amai vangu vakabva vazondibvunza kuti ko murume wacho wetrack zvaanga achingoita respect achingondinyara ko kasi ndiye munhu wako here? Ndikabva ndati hongu mama, ndiye munhu wangu. Then ivo vakabva vati alright, saka muri kufungei muri vaviri? Then ndakabva ndazovati munhu wangu ndinomuda mama, but nyaya iripo ndeyekuti iye manje ane mudzimai wake, but mudzimai wake haana respect, anomuchita, anomurafura, but kuti ange achirambana nemudzimai wake zviri kutora nguva. Handizivi kana muchikwanisa kundibatsira mama. Vakabva vati alright, hapana kana problem. So inini nekuzivawo kuti munhu uyu even though ndichida kuroorwa naye, but semunhuwo wekuti ndajaira kungogara ndakazvibatira mari yangu, mama pavakandibvunza kuti saka iwewe uri kuda kuti ange achikuda kusvika palevel ripi, ndakabva ndatongovaudza kuti munhu uyu ndainge ndichida kuti ange achiva like chituta changu, because ndainge ndisingadi kuti ange achizova murume wekuti iye anenge achindikontrola, achindiudzira zvekuita. Saka ivo vakabva vatongonzwisisa pandakavaudza kuti ndainge ndichida kuti ange achiva like chituta changu. Vakabva vati alright. Saka mama vakabva vazoenda vakabva vazonomumirira somewhere else, ndokubva vazomugamuchidza zvimwe zvavainge vachida kuti zvinge zvichiuya kwandiri. Saka vakabva vazomupa nzungu, ende nzungu idzodzo vasati vadzikanga vakati ivo vainge vakarara vakadzisoka mumushonga, then ndokubva vazodziomesa vakabva vazodzikanga. So iye aiti achidya nzungu dziya ndokutodya kwaainge achitoita mushonga wacho iwoyo. Then akazoti paainge ava kuno ndainge ndongofonerwa 24 hours, ndichingofonerwa 24 hours kuzosvika munhu ava kundiudza kuti mudzimai wangu handichamuda. Saka mukadzi wacho manje aiva munhu uya wekuti murume ainge achitomuda ende ainge asingadi kusiyana nemurume wake. Saka paakazozviziva kuti inini ndini ndainge ndichidanana nemurume
wake, because mushonga uyu wakapiwa murume uyu naamai vangu. Mushonga wacho unoita kuti iye amboita sekunge like asina kukwana, so but anokwanisa kutoshanda kana ugere naye autombozvione kuti munhu uyu anoita sekunge asina kukwana, but ava nekamwe kakupusa. So saka akabva azoti achibva kumba kwangu tainge takatorana mapictures takarara zvedu pambedha pangu, then akazongoti asvika kumba ndainge ndakamuti please udelete mapictures iwayo, but iye haana kuzodeleta mapictures acho iwayo, akangomasiya ari mufoni. Ndokubva azobatwa mapictures iwayo ndokubva azobatirwa mamessages zvekare. Mukadzi akabva aona mapictures aya, saka akabva azorova mukadzi wake akamuti ehe, munhu uyu ndinomuda plus ndikuda kuti ndinge ndichitomuroora. Saka mukadzi uya akabva azotanga kundituka achinditi ndinokutsvaka chete muCape Town and ndikakutsvaka ndikuda kukuurayisa. Saka paakangonditi ndikuda kukuurayisa ndakati zvimwe kuda munhu angorwadziwa nekuti ndamutorera murume wake, but ndakazongotanga kungofonerwa nevamwe vanhu vakasiyana siyana nedzimwe nhamba dzandaige ndisingatombozivi kuti vainge vari vanani, ende vamwe vacho vainge vachitaura neni nechixhosa. Ndikabva ndatotanga kutotya kuti munhu uyu zveshuwa anokwanisa ari kutoronga kutondiurayisa. Ndo pandakabva ndakasika ndikabva ndazodzokera kumusha, ende pandakatodzokera kumusha ndakatodzokera naye murume uyu. Then mama vakabva vauya, ivo mama pavakauya vaitova neizvo zvavakati zvainge zvakavapfeka, handizivi kuti zvikwambo kana kuti zvii. Vakangonditi pandasangana nemi ipo paya pane zvandanga ndakazvipfekedza, then zvabva zvatopfeka murume wako kuti arambe achingokuda. Saka ivo mama havana kuda kundiudza kuti zvii izvozvo zvavainge vakavapfeka. Saka izvozvo ndo zvinomukontrola, ndo zvinoita kuti angoramba ari addicted kwandiri uye ange achitevedzera zvose izvo zvandinenge ndamuudza kuti ange achindiitira, even though kunyangwe akaona kuti zvinhu zvandiri kumuudza kuti ndiitire anenge asingafadzwi nazvo, but anobva angogumisidzira azviita. Saka ipapo mukomana acho ndakazoti tava kumba, ndo pandakabva ndazogadzirirwa zvinhu zvangu namama. Iye ndainge ndakatomukumbira ndikabva ndamuti ndinokumbirawo kuti kana uchikwanisa unge uchinditorerawo chipfeko chemukadzi wako, then obva wazondipa. Iye akazouya nedress akanditi ndatadza kutora chipfeko chake chemukati, saka dress ndo randazongowana. Dress racho raakandipa ainge achiti mukadzi wake dress iroro haaizokasika kuzviona kuti mumba mune hembe yake isimo. Saka mama vakati vagadzira dress riya murume uyu ndo paakabva azondiudza kuti mukadzi wake ainge ava kurwara zvainge zviri very serious, kuzosvika mukadzi wacho achizofa. Mistakewo yandakazoita ndeyekuti ndakazomhanyirira kugara nemurume, then hanzvadzi dzacho dzakatouya dzikabva dzatopopota dzikati zvinhu zvamuri kuita hazvina hunhu, wai masarudza kuita zvinhu zvisina hunhu kudaro, kuti munhu abva mukufirwa nemukadzi hapana kana 2 months mava kutotanga kutogara mose. Saka kubva ipapo manje vakabva vaita kakundivenga, plus pane vamwe vatete avo vanofarira zvemasowe. Ndakati ndataura namama about vatete ivavo, manje ndakati mama vandipa mushonga wandaifanira kuti ndinge ndichiushandisira pavari ivo vatete, kuitira kuti vange vachivharika maziso avo, but vatete ava vakabva vazoudzwa zvose izvo zvandainge ndakaronga pavakaenda kumaprofita avo. Saka vatete ivavo ndo vanonyatsokuziva metsi dzangu dzose idzo dzandinoita. So the reason as to why ndichingoramba ndichingotengesa muviri wangu enhau yekuti hama dzake dzakandivenga. Saka ndakatongozviudza kuti aiwa ndichangoramba ndichingoitawo basa iro raakandiwana ndichingoita, so that kana kuri kuzonzwawo pakaitika zvinenge zvaitikawo, at least inini ndinokwanisa kungoramba ndichienderera mberi nebasa rangu. So wo mukoma ndiyowo confession yangu yandiinayo pari zvino. So mukoma nashe ndiyowo ndiyowo confession yangu yandiinayo. Kana mukazopostawo nyaya yangu please ndizivise iwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kukuudzaiwo maitiro awo andakaita mari. So pandainge ndichiri kuZim ndaiva neumwe musikana uyo wandainge ndichidanana naye, even though ndainge ndiine mudzimai wangu. Saka musikana uyu wandaidanana naye iye aiva munhu uya wekuti ainge asina secret, aindiudza almost everything about everything. Saka akabva azotanga kundiudza kuti bosi vake vainge vakapinzwa mudhiri neumwewo munhu mukuru, saka vainge vakatambidzwa mamaini ainge achinzi ainge achikwana iwo kuita 4. Saka ivo ndo vainge vachiita sekunge vainge vachirana mamaini iwayo emunhu mukuru. Saka ainge ondiudza kuti kumba kuri kugara kuchiuya mabhegi nemabhegi, anze masuitcase anenge akazara maUS dollars. Saka paakazondirakidza mari pandakaenda kumba kwacho kusleep over, ndo pandakabva ndazotsvaka chikwata changu ndokubva tazodzokera kuya apo pavainge vari kuvacation, ndokubva tazonoba mari iyaya. Takangonoba suitcase mukoma rainge riine mari. Suitcase iri ratakaba takazoti toverenga mari iya, suitcase iroro rainge riine mari iyo yainge ichikwana iyo kuita 120,000 US dollars. Saka ndo mari yatakaba, then ndokubva tagovana. Ini ndakabva ndatotiza munyika ndokubva ndazouya kuno kunyika kwandiri. Later on ndakabva ndazoita kuti mhuri yangu inge ichizonditeverawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvazvakangoma hazvo vedu we. Hey.